Dumela bakulu, Tinyame Tijan is here. I am back kunge musana ndadzoka zvekare ndanga ndakusuwai. I don't know where you guys watching me from, but zvakangokosha kana uchinakirwa kuti ungondiudza kuti where are you watching me from pachivhitivhiti chenyu patinokupai nyaya dzese without fear or favor. Nhasi rekedza nekuti gaga tichingoonesana nyaya iri panapa iri kunetsa, nyaya iri kupisa. Pari kunzi zvoni dozen of buses missing at Zim's publicly run passenger transporter audit. Ndo nyaya tiri kusangana nayo panapa. Pari kutopisa, mabhazi ari kunyangarika. Ko zviri kumbofamba sei? Imakumana imimi ngatibotaurira nechokwadi pazvinhu zvese zvinonzi zvingashayikwa bhazi. Guys, nemakuru akaita bhazi ronzi harisi kuonekwa. Iwe unozati pane zvimwe zvinhu zvokuti already pane zvimwe zvotombotika aumana mota haisi kuonekwa taikandikina mota chaiyo but ikatosatoonekwa inotsvagwa ibhasikoro ndo rinogona kushayikwa. But ameno kuti tingati vari kupa mapostori vachinocheka vagadzira mapoto here nemadhishi aya kana kuti I don't even remember kuti chinyatsori chiskillful chipi chiri kuitika pazvinhu zvese izvi. Kuonawo kunyudza mabhazi ndo zvimwe zvinhu zvati kutoona kuti unozongoona umwe munhu angunzi mbinga izvo zvazara patown zvipanezvi. It is because of all this nonsense. So nyaya iri panapa muri yeZimbabwe tisingadi kunyaoitenderera kuti ungogara tangoti kungobaya dede nemukanwa aboy kana ndikoko anenge afarirawo nezvinazvo handizoziva kuti muchazoitawo senazvo. The Auditor General has questioned the whereabouts of dozen of buses leased to the Zimbabwe United Passenger Company Zupco, exposing discrepancies in fleet records that raise fresh concern over accountability in one of government's flagship public transport programs. A value for money audit obtained by the Zimbabwe Independence found that Zupco could not fully account for buses leased from the Central Mechanical Equipment Department CMED, while also failing to buy a single new bus since the leasing arrangement began in 2019. The audit, prepared by then acting Auditor General Ria Kujinga, who has since been succeeded by Auditor General Vimbai Chikwenere, examined Zupco's management of buses leased under the urban mass transport system between 2019 and October 2024. But nyaya yazonyanya kudzoka indorwadza pane nyaya yese muri yeZimbabwe kuti alright, pavari kutoti vari kutorana business racho izvezvi havasi kukwanisa kutenga nyowa nobhazi aumana nemawandira akaita maorder aya masina aya. Saka chindiudzai kuti imimi public transport yacho, this problem yepublic transport ichagadzirika sei? Izvezvi nyika ine crisis yetransport pakuti unongonzgonzi makombi acho, vanhu makombi ndakanzgoranzi vanongoita yavanoda hanzi pano makombi achingoita zvezvo zvekuti kana vakakutakurai makuseni kana vachiti $, kukanaya yatoo $2, kukamukawo kuchingonzi murodhi makangodaro kukangomukawo kana vavhiringidzwawo kana kuti pakamuka pachinzi polisi iri kunetsa vachishandisawo dzimwe rodhi dzimwe dziya inongomugara yajambira kanzi $50. Hazvisi stable. So zvekuti waraitoti ndadokerwawo dzanguva dzakati unomuka waenda kubasa iwo basa rako harimbonzi nhasi wazoshanda rakawanda saka takukuwedzera mari kana unonzi kubasa kwako nhasi kwanaya takukuwedzera mari havambodaroba. But kukanzi kwanaya iwo uri mushandi uri kushanda nepublic transport unotosvika wobva watonzi wambokwira $1 makuseni but kudzokera kumba ya $50 kana kuti pondo wambokwira riri coin but $1 kudzokera. Saka uchitoona kuti already iwo mari yako yacho yagara iri kutorwiswa usati watoishandisa itori pakurwiswa kudhara. Iri pakurwiswa kudaroka unofunga kuti pamwe maybe pane solution dziripo zvinhu zvichazobalance. Unongofunga kuti pamwe zvinhu zviri kunaka woka mazupco acho achaita chipinda musystem because pane chimwe chezupco chekuti ukachiona chibhazi soka chinenge chiri chigedegede chimukehe chekuti vakomana boy chekuti already unotochika kuti ndingapinda imomo kana huku chadzo ndo dzingabva mogara makadaro imomo dzinobhururuka nepamwindo dzikabuda wobva wanzi iwo uchipinda unotochazo amana chiri kunetsa kana kutenda kwacho soka amene kuchichitenda chechitakuririra iyo suspension zvakawanda zvokuti ungatotarisa ipa panditi wobva wati aiwa zvinhu zvinoita zvichiadvance zvinogadziriswa kumberi uko. One day is one day. Hapana pokuti you expect kuti zvinhu zvinoramba zvingotanga zvingori up at least as long as zvangotanga zvambopa paroad
zvinozoita se zvinozopinzawo mari zvokwanisa kuzvibuildawo, especially even kwabvunza kuna vanhu majaira kana even kuita zvemabusinesses. Ndo understand kuti vazhinji makapinda mumabusinesses makatanga muchiita kana ndidzingawo kana dzimotikari muchitoita kana ndichimotikari 1. Ndakamboona umwe achitaura nyaya yake yakatanga the journey of mushikashika achitaura kuti zvona yakatanga achiita nemota 1 yangete yaitodya fuel, ndo paatotanga kutoreza mari azotenga fuel saver, and then from fuel saver wachitanga builder kusvika atone dzakawanda pajambira makombi achingoenda achingodaro. Anditi it's a journey kuti mari inenge ichibuildika ichiita se uchita reinvest pabusiness. But another problem yandiri kuona mari yacho iri pakutonzi iri kuswanywa, they can't even account for all these things. Mabhazi acho haasi kungooneka kuti futi ari kutofamba sei. Amene vari kuti bhazi rikafa riri kuti dimbirwa roenda kuscrap here, rikafa riri kudimbirwa ropo mapostori vogadzira mapoto here, hazvisi kunzwisisika kuti zviri kufamba sei. Ndo pari kudzoka panibohwa manje panyaya iyoyi. Ndoziva unga understand kuti nyaya unogona ngwamboinzwa ichitaura nomwe munhu, but you know those other guys they can't say things the way munofana kunge muchanzozvinzwa cheche, havagoni unyatsoti jogo tinyatsoonесana. Another problem iri papa ichi nichi chiri kurohwa left right center pakuti mabhazi acho ari kutoningina mukuru ari kutorohwa atombotanga atorohwa marobha arohwa nemabhazi acho cause mari yacho iri kunzi iri kushandwa ipapo pakuzoshayikwa kwekutiningirina. Problem yakutanga makupi ndombonzwa dzimwe mari dzinotambira vamwe so, and I will be like guys timbori serious ene zvinhu zvatiri kutaura zvisezvo. Inina I don't have any problem kuti panzi alright vanhu vaya vari kutambira like ukabvunza driver kudriver Zupco anokudza mari yanenge achitambira imari shoma something like $200 to $300 kana yatokwanisa kusvika $300. But uchitarisa mumwe munhu ari kumuka akagara ikoko kana akagara kuoffice unonzwa kuti kune mari kutambira kana 15,000. What for? Ndei mari yese iyoyo kuti munhu anenge achitambira mari dzese idzodzo. Like mamwe mashiripiti mashura takanzwa kusitikanzwa kwaikwa zvichinzi kune mamwe madhara andotambira ma27,000 machinchi, and then the funny thing ndo andanzwa mayor ari kutoti andotambira hangu $250. Are you normal? So why usiri kugura vamwe vanhu vese vari kutambira mari akawanda poitwa kadevelopment pombonga paudza nochokwadi kuti hatina chatinacho munyika. Zvinhu zvakatidzvanya tese komana, hatitangi nekupanana mari dzakawanda, nyika inosara nei? Tikapanana idzi dzakawanda iwe ukatora ukaenda nayo kumba tiri kubuilda chii mangwana? Hazvibatsire kuti tikufadze nenhema iwowo chingonzi aiwa iwo ndiuri kuwana mari. Zvinobatsire chii kuti labor yacho yese timu rese vari kutora mari shoma iwewo wakangogara wakutozvita amene unongori aniwo ipapo watoni mashares. Kana uchida mari yakawanda kudaro tenga ako mabhazi kangoisa parodhi wakazvimirira as an individual. Uri kukundwa here nemamwe mabhazi ari kungopinda, vamwe vari kutorova road Joburg mabhazi avo sema-individuals vakatongongwavha vakadaro. So why usiri kuita izvozvo kana kuti sevamwe vari kungofamba nzanani ndana in Africa what why can't you do that? Since uchida mari yakawanda ungoziva kuti mari yacho wakuitora wega wakagara, kwete kuda kuya unohwanda mumaoffices wobva kuti toida kuti tifambise zvinhu. Hapana zviri kufamba apa. Zvinhu izvo zvofanira kutogarirwa pasi zvote even izvi zvima-auditors general chinchi zvizvi muri kungoaudita zvinhu zvisina direction. Unoaudita zvinhu wobva wanzwa kuti munhu hapana zvinhu zviri kufamba, mumusiya akadaro oramba akagara mumwe anenge achigarira ichi munhu ngaaende kumba. Vamwe vacho vatochemberera pabasa chingotora. Unoona munhu kuti pakusumudza katodoteta zvekutosumudzwa kanzi katotambira 27,000 16,000 17,000 US pabasa kutosumuka kuti atotanga ashanda anotanga atomboyanikwa pazuva skin inenge yatoita kuti mhenamheno atanga atomboyanika pazuva pamushana kuseni ozobatiranwa opinda mukati ogara muoffice onzi aiwa auya kubasa kuti zviite seko endai munorima musiyira vafanira vechidiki vashande zvinhu izvi. Unoiwe unofunga zvironakidza chingonzi aiwa unemployment rate yakakurisa, torai vaiswe manhingi anenge anoshanda, mari dzese dzodzo dzikatorwa motora kana zvinhu munotora zvikwereti zvine musoro, kwete kuti munopedza monzi zvikwereti zvacho munotora hapana achiri kudzoka, mabhazi acho muri kupuwa hapana haasi kuoneka kuti ari kufamba sei. Iwe unotaura kuti bhazi charo charonzi riri kunyangarika ibhazi kore aiwa ita mega zvicho aiwa kana zvainyanya hazvo zvizvozonyanya kana kunyara kacho ndototi ngozvi zvacho ngatinyare let's be very honest, ngatingovawo vanhu vanonyara, hatidi zvinhu zvakadaro kumana. Aiwa we are sick and tired. Aiwa hazvi kutonyadzisa kani iwo ameno tell me what you think guys, munoionawo senyaya.